Muchiya kuno kuti akati muri kuya muine chinangwa chei? Chinangwa chitawe kunoku ngechekufamba kare. Makazoita here zvandakamutaurira nchiti moziva monditaurira musi wafaita? Machira acho aripi? Machira hatisi kwaona mangoti haikara. Zvakaoma. Hazvina chinondinesa pavanhu vekwamurayani. Ndakada kuedza kuti ndikushandei nemimi zvakanaka mugase maproblems enyu pasina dambudziko ba. Mukati mwenyu ndiri kuzviziva umu nenhoroondo yedzinza renyu nehunhu hwaro. Asi zvikanga zvaenda pauri kuti waende kobatwa nemhosva yacho unofanirwa kuti uzvisunungure kubva mukati mwemaproblems anenge akadaro. Pemakabva panapa isusu takati endai munotaurira wechechi wamaida kuti auye abudise machira iwayo, machira abude apo. Toona kuti anoitwa sei machira iwayo kuti muri gare zvakanaka handizve. Handizve zvandakataura here panapa. Anhu ekwamurayani handizve here? Uraiti machira acho aripi? Hatisi kuona ngatakasvaka hatisi kuona. Taura tizwe shamwari. Pamusoro iyi tingati pane tsvagurudzo takaita taikumbira kuti muerengerwe zvakaonekwa patsvagurudzo takaita. Zvandinoda ngezvekuda izvi. Imi mandinotora nguva yenyu yakareba. Ndoda misoro yedzimba dzenyu. Dziri padhuze idzodzo dziri maringe neurombwa uhu. Ndoda mazita acho kuno. Bamama. $50 yangu endakati ndoda $50 yangu pasoro penyaya yenyu muchindishungurudza muchiita sei yai since last year. Muchandipira futi mberi. Ipapo tamboona mbichana tinapo mbichana. Ndoda tondoti ndiri kudherereka kungodherereka kusingaiti. Saka ndoda kuti munditi mimi secretary mundinyorera mhuri ya Bernard. Ndati mhuri ya Magoga. Mhuri ya Magoga. Mhuri ya Dzakutsaku. Mhuri ya Shepard. Mhuri yakoyo Zakaria. Mhuri ya Paul. Mhuri ya Derek. Dzese mhuri dzodoti mundinyorere dzese. Mwese doti munge makatakura $45 edare nemarime iyo. Nemari dzenzi transport. Dzemwaide kuti mese namba yenyu makakwana daro zvezoka. Maide kuti mupinde pana chiremba muende kobatsirwa. Asi muda kuti eni benzi. Ndiri kukuchovhai. Chabuda ichi ndachiona. Mbiya dzabuda idzi. Izvo zvizipainde ko machira ari ngabude machira. Mune zvakanaka. Takabashirwa. Ndoderera kudaro ngeyani imwe. Makore mangari nenyaya yakadai. Kunaka musemoko. Gataure sisi. Pamusoro headman. Pamatarewo emakati anhu aende kotsvaga kuti munhu auye abudise machira. Wakatsvagwa munhu taedzerwa takagara nhasi. Saka munhu akatsvagwa wakataura kuti machira zvedi akanga aripo. Pane machira ababa. Pane machira awo aizvidzirira mwiri wawo. Machira awo aidzirira mwiri wawo akaenda koorasha nezvimwe zvimishonga zvaanga anazvo ega kare kacho. Paakazopinde kuchechi anga asisina. Machira akati akaenda koiswa mumadhaka. Machira akati akatsvaka nhasi haachaoneki machira akaora ngoti pane nguwa. Kwakuya machira ababa. Pakazwi machira aya akaafusirwa. Asi pane nhau hombe iripo kwazvo pana baba ipapo. Saka ndozvo ndakuti ndikatadza kupanganidza ngemuromo wangu. Bhuku rainyorwa ngarichierengwa muzwe zviripo pane nhoroondo yakakura iripo. Bhuku ringawerengwa tinorizwa ndipo rambuchidare rizwe zviro zvicharengwa pabhuku. Asi zvendakuda ngezvekuti kakutenderera kemuri kuita nekwamurayani ndati ndakuendesai mberi. Ndoda kuti mobudisirwa mudzimu wokwamurayani kutaure nhunda dzese dzemushamwa murayani. Mwese mwakagara. Mudzimu wakatobuda baba. Kaundai. Mudzimu wakatobuda ukataura nhuna dzeunadzo. Kaundai. Saka takuchitira gai mutauriri. Headman pamusoro idare ndanga ndiripo ndakasirwawo basa rokungonyorwa nemuzukuru ngaripo. Kutanga nawechitanga muprofiti waMwari pakatanga basa. Wakabvunza baba emusha natete akuru kureva maichuzi andiyaziva kuti ndivapi vacho. Vanhu vakati hapana, zvikanzi hapana ngei. Ndiri kuda tete iwawo kureva maichuzi. Nenguva dza4 PM amurayani akataurwa nawo nenyaya yamachira emusha, asi pane akazotutsira. Muprofiti wakati
mashaisha ndoda zitetere musha kureva maichuzi kuti ataurewo pamusoro pemachira aya. Muprofiti akabvunza nehanji wakapiwa zita, ndiye akapiwa zvese. Nehanji wacho kureva shepherd, ndiye umwe wacho ane zvimwe zviro. Muprofiti akati machira ndiwo ari kunyanya kutaudza. Muprofiti akati baba epano, nyaya yacho ndimi munayo. Zakariya anoti tete Alice akati ngatiike machira aya. Saka takaika tese machira. Tete Alice akati tikapa shepherd machira tinopera tese. Muprofiti akati machira emusha haana kushata, akaiswa mumataka, asi iwo wakazotorawo machira awo. Zakariya wakanzi tipewo ako machira. Zakariya wakaramba echibvunzwa kuti machira ari pai. Zakariya akabvuma kuti ndanga ndinawo. Muprofita akati Zakariya, wapedza vanhu nezvaunoziya. Harahwa iyi ine utsinyi kushingira vana. Zakariya akaenda Mozambique kotora mushonga. Zakariya anoti kumuprofiti, ndinongedzere pane machira, handichazivi pandakaisa pamwe nemushonga. Zvinonzi machira akawasiya kumba kwana mai ake kwaaigara kare. Amuriani akabvunzwa gore raakaroora mukadzi wawo akati kuma 1950 zvikanzi saka machira hamuzivi ngei gore ramakarasa. Muprofiti wakati machira akaraswa kugadheni kumataka, saka machira akaora kare, zvakutoda koite munamato kugadheni. Vakabvunzwe gore raakaroora mukadzi wawo, ndobva vati kuma 1950. Munguva dza5 PM kwakabvunzwa kufa kwemukomana wakabva kufa kuSouth Africa kuriwa Brian. Takamira kudaro kwakaitwa munamato wekuti maichuzi wauye. Pasina 1 hour wakabva vasvika. Muprofita akati pakati pana baba vatatu asara pane umwe ane machira. Zvinonzi nevanji makagadzika machira akarasa. Zvinonzi machira ana baba enyu maifanira kuarasa mambofamba. Zvinonzi machira aigara kuimba doko. Zvino munopera dai machira makasiya kuimba doko kuna shepherd, asi Zakariya wanga ainewo ake. Muprofiti anoti machira ezibaba kureva William ndiye ane machira ari kunetsa, nekuti anga aine kudirwa kwaaiitwa. Zvinonzi mudzimu wakatsamwa nekuti marasa machira. Saka baba akatsamwa kuti makaramba kugara pabonde, saka akaramba baba. Saka zvinoreva kuti mubva ndiripo here. Chikuru chamuka machira ababa awo William, machira aZakariya angoriwo ekuzvichengeta. Saka zviri kunzi Zakariya ngaabate maviri, nekuti wakashaisha nekuramba zita rababa ake, saka mhepo dziri kumusimukira. Zviri kunzi Zakariya ane munhu waakauraya kuHarare, wakarohwa kafira mberi. Haana kugara nguva, asi
vakandorowerana girlfriend. Muprofita anoti Zakariya naCleva muri varoyi makauraya Joe mureani. Zvinonzi mwana waJoe wakafa, mutumbi wake wakatorwa nevanhu watisingazivi, asi vanhu ava vari munzira kuuya koripa. Yes. Muprofita anoti ndava kuhakira baba venyu. Baba anohakirwa paakabuda anoti vana vangu, vanoti mandidaidza vana vangu, nyaya yenyu ndei? Sekuru vanoti makambonditsvagawo here? Sekuru vanoti ndiri kuona vana wakaisa musoro parutivi. Sekuru vanoti Zakariya waindituka wechinditi muroyi. Sekuru vanoti Zakariya wainditi pfukwa yako haindirwadzi wechinditi muroyi, nhasi ndiwe wakunzi muroyi. Sekuru vanobvunza vana wedzimwe dzimba. Sekuru vanoti Zakariya bata mai rekundituka kwewakaita. Sekuru William anoti Zakariya bata mairi wodaidza wamwe wako. Zakariya akabata mairi akabatiswa maichuzi. Sekuru vanoti ndiri kunze kwemusha. Anonzi wakadii kutaura musi wezita kuti handiridi nechikonzero chinoti? Anonzi taura rudzi rwako izvezvi. Anoti ndiriwo kwamureani. Anonzi zita rinoda kutururwa parakaiswa. Hanzi kana achibvuma ngaabvisezve mairi. Ndinobata mairi kana wabvuma kuti hausi baretume. Vanobvuma kuti vachabvisa zita pariri voisa mumusha. Vanobvisa mari inobatiswa maichuzi zvikare. Hanzi Zakariya ndakutonga nyaya yako iri mumatare. Wakaudzani kuti ndatsvuka maropa? Vanobvunzwa nyaya yavaisa mumatare. Vanoti kupumhiwa, asi zvinonzi ndozvawaindiitawo. Vanonzi hauna kupembera, wakandiramba, asi wotora machira angu, iwe wakandiramba. Hanzi ndoda machira angu. Zvamakaona machira angu asara musingandidi, makadii kundiika nawo? Ndikati petudza machira angu, unopetudza here? Ndaa yemachira ndeyekupaura imba yamainini, ndosaka akaramba kutora. Wakati zita rababa ngariende kuimba doko ngei? Pawakaisa zita ndakagumbuka. Tanga wagadzirisa wani kupetudza machira ngaagare kuimba doko. Zakariya akaramba baba vake, zvaita kuti baba vake vasaya mumusha. Mudzimu wakafuratira kuti zvinake baba Zakariya ngavaunganidzane nehama dzavo vatore zita rababa vavo vaise muimba yavo. Machira hanzi ngaagare ariko. Maichuzi anonzi Zakariya akatora zita rangu kuimba doko anopora makumbo ake. Sekuru vanoti ndinoda mombe panoturikwa zita pana Zakariya, asi Zakariya haadyi. Inourawa, inodiwa kuimba yaZakariya. Munoturika zita muri pamusha pandakafira pangu, kwete pamukorori. Mombe iyi anozvibatsira nemhuri yake chete. Vamwe vanozobatsira pane yamai chete. Mumusha mune vana vatatu vari kupedza vana. Sekuru vati Cleva naZakariya muri 2 ndimi mune machira amuri kukandirana nenhau yegodo rana mai venyu, zvaita vana vatambudzike. Tapanhau yeHarare, panhau yemufi. Mufi wakahakwa wabuda watiudza hama dzako zvawakandiita. Ndozotaurawo zvatakaitirana. Wati muri kutamba. Ndiri mwana wemukorekore. Baba vari kuti handizii.
amoreani vairamba kuti chokwadi chibude. Mufi wati Zakariya akanditema nebhodhoro, ndikamutemawo nebhodhoro, akanditema nebhodhoro kugotsi, ndikazomubaya nebanga. Ndakabva mazino pamberi pese. Ndakazofira mberi after tarwa, ndoda mupedze yamatanga. Vabvunzwa kuti aundizive here, vakati ndokuziva. Vabvunzwa kuti ndinonzi ani, vari kuti handichakuzivi, asi iye ari kuti Zakariya anondiziva kuti ndonzi ani, nezvese zvekuti ndakazofira mberi. Hanzi ndiri mwana weshumba. Zakariya ngaataurire hama dzake kuti wakandiitei, uye patairwa aitoziva kuti ari kurwa nani. Hanzi anditauri kwandinobva nedzinza rangu, anoziva nezita rangu, anoriziva. Ngaataure vose vanzi bvunzai hama yenyu, vanonzi bvunzai hama yenyu. Hanzi nhasi ndakada kubuda pamwanasikana mukati akuda kupenga. Hanzi mwana waZakariya ari kure, ndichamubayisa nebanga or accident. Mufi uyu vaishanda naye, vaitozivana, vatobvunzwa nemufi. Hanzi handigoni kukuzarurirai munhu akandiuraya ari mupenyu. Dai akafa ndaizobuda naye topedzerana. Ndaiva murume murefu mutsvuku, ndakareba kudarika. Haundizivi here? Mubvunzo wavakabvunzwa. Asi baba Zakariya vari kungoti handizivi. Vakaramba mufi akaenda. Munhu avakarwa naye munyarikani wavo, uye vaishanda vese vachitamba vese. Matairi akambomira nenguva dza 2040, azotanga nenguva dza 4:48 mangwanani. chii changa chaitika, uye munyarikani here, murefu here, mutsvuku here, munomuziya here? Zvese zvarurwana ndakabvuma. Makabvuma. Chiroti ingozi roda uri pakai? Ndichwadi. Unoziya musha wacho paanobuda? Handipazivi. Saka munoenda kunoiripa kuti? Aiwa, unobuda mabudiro aita. Kubuda mabudiro aita? Wakataura kuti ndinobve kuSentina. Munozvibadzira nguva nezvinhu zvinani basa. Munoziva nyaya yebhakiseni makasaibvunzwa kudhara muchiramba. Muchiri kuzviziva sekuru? Padare yaundambide kuti bhu. Saka kureva kuti munhu wemuri kubvunzwa muri kumuziya, asi hamusati mada henyu kutaura. Akazotaura. Aiwazve, because apa wabvunzwa futi kaizvozvizvo, wakati ndoda kuti ndizopuwa futi nechakazarura chacho kuti ndepapi. Handiti pana padare paroda kutaurwa chokwadi chekuti munhu uyu ndiri kumuziya ndinhingi. Handizve iyo pfuurai totaura dzimwe nyaya dziri kudiwa dzaana Shepard. Wazobudawo kuti machira last week hawana kubuda ana Shepard awo, asi nhasi wabuda. Tete Alice wabuda futi apa. Saka nyaya yacho takaramba tichistika panzvimbo 1 manje, zuva rotodoka pasina anza yabuda baba. Zvechokwadi munhu munomuziya here baba? Nezita rake nekwaanogara munokuziva? Ndakatora zviripo. Iye yapera wanomuziya. Saka makataurwa zita, imi makamatoziva kuti ndii? Pamusoro pane pendiri kuona ini kumhuri yekwamurayani. Pane zvinhu zviri, asi ndisati ndasvika ipopapo ndombotanga kubvunza baba. Cheche yemadzibaba makatanga kuipinda rei? Kakare. Right. Pamusoro muri kuona pendiri kuuya inini, handisi kuswera madzibaba kana kuti handisi kuchera, ngatiti handisi kushora mapostori ba. Asi inini ndinoda kufamba kwakanaka, kwakafanana nekuti kana munhu echinge apinduka kuuya muchechi
handitika muchechi mumagara muine maprofita handitika ngati munhu kupinduka kwaari kuita ndo time inorondwa dare rake handitika rogara rafamba kwete kuti hanzi munhu unomboita makore nemakore echipinda muchechi imomo handitika muine maprofita wane vhesi raanoemba kumasoko rokuti kiriboronga hanzi ronda dare handitika munhu ngaba kiribhoni ronda dare ino reni pakufamba chimbomiro ndisipa handisi kuita zvemahumbwe bapana saka dare iro rero kana munhu echinge apinda muchechi dare rechienda kuona kuti ndokuuya kwaita munhu uyu munhu muchigamuchira munhu mumaprofita anu mweya unotovheta munhu handitika ona munhu chimiro chaari kwete kuti munhu unombogara muchechi kwemakore nemakore muinaye echisvika futi panapa echizosvika pakutaura kuti waibata mbiya dzechechi dzimwe dzaibata zvaitaurwa padare rese vandonyepere right muri kuti mune munhu muchechi muchifanana naye muchechi ipo papo mapostori hapasi kundifambira mushe tobva tadzoka futi pakutaura kuti dare rekwamureyani rine chiwanhu chiripo saka rinoda kuzi ringe richipatsanurwa ndopemunozoenda kuona kana nyaya ikabva kunoko ichinzi mapostori yakwamambo uko inosvika kunzi mapostori tools down ngatipinde pane munhu kana kuna sangoma unonasa kunzi pane zvinhu zvaakunzi zuro rineiri zvautanga kuda kumbozwi tokodorwe mbichana toda kunzi tazobata chakati n'anga inobva yandanza kuti right zvinhu zvamamuri kutaura kuti zvakati machira akati chaichaichai maendeswa kun'anga dzamambo zvakanga zviri apa zvopidugurwa handitika zvoneka kunzi pakati ndo pakati saka apa pane kugeda ini nangu pate zvangu kwendisi kunatsa kugutsikana nazvo musavhenganise chikaranga nechipostori tinorasika chikaranga ndapedza ndokumbira kubvunzawo anonzi shepadi ndimuruko munyaya yataurwa yemachira maizwayo inini jira rababa ndinoriziya mwakarizivi handiziye iye mukoma yanaya hapana zvinhu zaazi akaiswa mataka paverengwa apa panotaurwa zita rawo ira ani natete arisi tete arisi hapana zvinoziwa jira akaenda namukoma angu ndo akaenda nawo ko hazi chamboenda koika jira rinoora arori ino sandibate mhosva ndisingaziona ndinoda kudzoka pakuti ndazenge ndazobuda apa ndake ndiri kuramba inini panyaya yekuti nditaurirwe zvakaende koitwawo chikonzero changa chiri kundirambisa hamuna kuchiziva ndataura kuti inini vasara vari vana baba mumhuri ndiri kuda mazita okuno nokuda kwekuti zvaerengwa apo machira neine handiwo urombwa uri kupedza kuri ari mushaba urombwa uri musha ndo hwakapinda mukati mwedare rangu rinei zviri kuitika zvese ndiri kunatsa kuzviona zviri kuitika apa muri kuteterana ana baba imwini mungahwanda nenyaya dzemachira jira handiro riri kuvhiringidza ari mushaba jira handiro riri kuvhiringidza ari musha chiri kuvhiringidza ari musha urombwa uri musha chakaita rumizira nemachira chinyi machira aifanira kunge achigara nashepadu tanga chidi kuigi machira tanga tasiya kuna shepard zvevadziti tarisa ziya mukasiya machira tinopera titarisa achamboripi ari panapa akaramba akandoiko zviri kuitika pane vanhu ava chinhu chidiki urombwa hwavo vari kusairirana vasairirana vachada kuti zvibude pachena izvozvi pane nyaya iri pendent vanhu vokwachimwe panapa ndavadaidza vana kuuya nyaya yemwana wajoe nekufa kwajoe zveshuwa vanhu munoende koti mhuri yenyu semamirire emakaitawo muri majenrumen imimi mozwa kuti guwa remwana wenyu rakwarwa bhokisi raoneka mumbamwe munhu
nefuko nehembe dzanga dzakapfeka mwana wacho muri kuti uripi? Ndozvikuziya wachauya warumidzira. Wachauya. Vanani? Mwana ukatora Warumidzira kuuya. Ipi mbobva mwati tende pasi kugara. Muri kumirira kuti mhosva itange yaparwa uko. Kuite munhu unopenga usina mhosva yakapara. Osairirana achidina achishungurudza imwe mweya isina basa. Motaura vanhu kwamuri ari muchiseka muchiti handizvo zviya zviya. Muchiramba muchikuchidzira muri kwakanyika here. Makambotorana here navanhu vokwachimwe mukafamba muchide kuziva kuti mwana wedu wakaendepi? Chakaita kuti munge makaurayirwa chini kusvikira pane zvinezvi pane makore mangani mwana waJoe ashaika? Mutaramira mukoma dobvunza ana baba muri mwana imu tichule kuyapa uya pamberi apa tipindurane muri pamberi muri kure kwemuri ikweyo. Pane nguva yakareba sei mwana waJoe ashaika? Saka unoona kuti atitaurire zvese zvakaitika. Pane nguva yakareba sei mwana waJoe ashaika? Imwe mumusha mwenyu momo guwa rikagara kwenguva yakareba risina kugadzirwa hapana zvinonetsa here mumusha. Munhu wazvifira hake ega nemalaria chaivo. Nhasi uno kwakuti munhu wafa musi kuziva kuti munhu uri mudumbu mwemunhu here. Wakaita maingredients pamwiri wemunhu here. Wakandobviswa bhokisi kwakukandwa pasaidi kwakupusirwa kwakutora bhokisi nemafuko nemachira kwakuenda here. Zvemwana hembe dzemwana wenyu dziri mumba mwemunhu imwe mwati mwana wacho wakaenda kwaitokumura hembe kwasvete kwada hembe dzacho. Taibiriwa isusu kuti Rume mune nyaya yemuzve ndiri kudai mumika chimira muchiona ndati ndoda mazita enyu renyu imwe rinenge riripo radzakutsakuyo rinenge riripo Grevon rashapadhuwe rinenge riripo nevamwe varesponsible nedzimba idzodzo kuti vange varipo ndoda mazita acho kuno saka nemgwa chii oti mbudiswemo budisa baba enyu handina munhu wandiri kutarisira kuti ungatibatsira semuprofita ungatibatsira sani munhu ungatibatsira padambudziko romusha mwenyu imimi budisai baba enyu ane machira makateterana imimi ataure nhoroondo yemusha mwenyu imimi dzima baba ndorifarwa kubuda munorambirana napo here nemwana waJoe yakazoitwa police case ndosaka yakatambumira kudaro. Police case alright nditaurirei kana mukachiti police case imimi protection order uroine hazvipindere nekuti pane paper reprotection order. Ndosaka takazotsvaka nezuro zvikanzi mwana uyu pane vanhu vachauya. Makazvitsvaka nezuro nekuti dare rine ranga razvitaura. Dai zvanga zvisina kutaurwa padare repanapa last week but one mungadai muri kuzvitaura here manje. Zvandiri kuda ngezvekuda izvi. Moda kunditsvagirawo mari yangu yetransport. Musi wa20 ndoda kuti tenditese kwamambo. Tuonani. Tenge tichironga tiri tese nachangamiro. Mopihwa mupurisa mopinda musango. Munobudisirwa mupi wenyu, baba enyu. Ndiwo achataura nemazitetawo mazete guru pasi apo. Achandaudzana kusvikira paneko kakaende kopedzere kufa kaBrian aka. Zvese zvinoende kobuda. Mari dzichachajwa ikoko. Ndimwe munozikana kwamushange muchiendeswa. Nenge chida mari yangu yetransport yekuti ndizobriefa nyaya yenyu. Ndinozwa kuti mambo anoitangira ipopo achizoisira papi. Asi ndichiziya pamazita amushandi pakunoku umwe naumwe achienda kudare kwamambo ngaenda akabata $45 yekuti kuchaya matsamba. $20 yemupurisa, $25 yedare. Nemari yako yetransport nechikafu chako. Asi papapo mambo siku akataura zvose zvinetsa mumusha. Akati machira angu makatoakanisa pakumaisa madhara. Baba ava ndo aifanira akapuwa zita rinonzi William. Saka baba vakati vakatsamwa. Saka zvese zvakati chigadzirisai baba vapuwe zita kuti nhau dzese dzifambe zvakanaka. Muruzwa pendiri kutaurira mureni. Makandikumbira kuti ite zvekuteenzanisa nyaya yemuteenzanise semhuri. Ndikakupai nguva kubva last year kusvikira pari zvinezvi. Hapana chabuda. Izvozvi ndakuita fast track. Ndikasima modzi yerunyararo nerugare musha mwenyu kuti nyaya isati yapera handisida kuzoti pana kurwara kana kufa. Asi zuro nazona Brian wakafa. Saka ndoramba ndakaichengeta. Yakudomonerei nini kai? Regerai ndiisvipe ndiise kuwakuru.
Pemuri kumboramba kuenda kwa mambo hapo, chemuri kumboramba kuenda hapo hapo, chimbori chinyi kwa. Hatuna mari. Hamuna mari? Urombo kwa chamuzubudisa. Sika msina mari mwachoita urombo kwa izva. Musa kaka kudai mamira peperi rapera kuerenga ka. Vakanzi chirangana yevanhu vese mamurayani nduye ndichipedza zvese. Saka tangata tisita zvosangana pakadai soka. Tochitoonana vana banguru Clever nana vanishe Shepherd. Tochionesana kuti tishedze munhu achinonganidze zvese. Alright, hapana problem ba. Ndipewo mazita emhuri yenyu. Ndida mubvunza. Zvari kuronga ega. Isi tozviziya ere sisi. Ndozvo munge mateterwa katsvina yesuku. Ichazikana waita. Irikuzikana waita retsvina yesu. Yaitwa ndiani? Zvari kuronga isi tozviziya. Tendoti tsvake. Kana zvaita kuti muite unekapisi kubvisa tsvina yacho. Ndozvitoti muite. Pamusoro changameni. Ndofunga dama ramanga mataura muromo mamataura. Muri kuona ipo papa chimiro chiripo chakutobuda pa right now. Muromo mamataura kuti ngaende kuseri kwegomo. Ndio unopedza zvese. Nekuti izvozvi uyo wakutoti aya ari kuronga zvari kuronga uyo wakutotanga kutoti muri kuronga mega. Saka roziyana. Ari kuziyana ngaende kuseri kwegomo. Besides changameni. Awo ari kutoti handina mari yemarimi. Ngamboenda womborimiswa mberi. Ngaende kuseri kwegomo. Mari yangu yemarimi. Ndichaibvunzire mberi. Ndipe mazita acho. Pamusoro yabereki ndokumbirisa zvakanyanya ukumbirisa zvakanyanya regai kudheerera hedhwele handitika tinozwisana tinokumbirisa zvakanyanya chaizvo kana madaidzwa padare rahedman ngatitedze mutemo mukaona muchiti imimi hamuna mari yemarime kwahedman zviri kureva kuti muri kutodheerera ende munonga mwabva maronga handitika zvisiri pamutemo ende zvemuri kutoita zvacho izvona izvi imimi hedman ka sashupika nevanhu vakadaro nyorai pasi mutipe munobhadhara nefind pamusoro nekuti mari munayo asi chemuri kuita ngechekudheerera kuti mwana mudiki handizvo asi dare rawo irori rika rutozama kubatsiridzai kudokwedze kuti paoneke zvinoitika zvakanaka nekuti muri kupedzana handitika handizvo zviri kuitika izvozvo hazvishamisi kuti next week muzoti pano waenda muri kuzimimi ngatiitei kuti nyaya dzenyu dzidini dzifambe amene kuti pano ungakona ndipo mhinduro ndiri kubvunza iyoyi kuti ndiani pindura iti ndiri kuti uri kupedza haasi kutsikana ere uri kupedza mwana saka mwambudisa dati wabuda pachena zakari wabuda pachena ndiye uri kupedza mwana ngarambidzirwe alright pamusoro izvi zvakanaka zvomuri kutaura kuti zakariya ndiye uri kupedza imi makachena ere mwese ndakachena muromo inene ndombvunze inini ndati imimi asharukwa imimi ndakachena 3 4 5 uyo uri uko muriani uri uko tati makachena here inini benazakapuwa mashada ngepekuti ndakaramba jera rababa washwa inini ndakariramba nekuti aigara nababa ini ndikagaraamurayani muri kugare mbunyo rubvu ndati imimi nakagara pasati penyu neuyo mwakachena here muri kutaura kuti musharukwa ndekuchenawo ndiyo wabatwa ngemhosva imimi mwega mimwe pemakamira ivo mwakachena here waziva kuti mwakachena ndiani edimene aziziya ri kuti mwakachena edimene aziziya ri kuti mwakachena haasi kuziya kanditika nokuti imimika ngatwa hedimene ataura kuti muri kuite mateterano tsvina yenyu yeusiku yekuti uyu akati ndiwaita yakati ndiwaita ndoziya zviya zvakafanana nematede akanga amwe doro obva azorera nei rupiza ndozvomuri kuita imimi hatidi kudaro ba imimi tererai zvitotaura hedman moteedze mutemo chavo chavo nokuti kupumhana kwemuri kuita ka uroyi hauperi ba musikazi kufamba nedare rinozikana nemutemo nekuti muchatemana pemari ipo pa tiri kuwirirana muchatemana nekuti izvozvi mutori nedzondirwana imi ko pemuri kumborambirana apa chini musharukwa wataura zvakanaka kuti ari kuronga ega ini handidi handizizi ende munokwana futi mhuri yacho ikwana muri yanesi pane musi ndasvika panapa mwakawanda zvokuti amwanga akagara kuseri asi ndasono ndiri kuona 2 4 6 kupera apa pakutaura kuti pane wakutaura kuti ininika ndikaende zvangu zviya zvazviri kudini
zviri kubuda saka munotobuda chete imi headman torai dzimba dzawo tiri kwada maizwa kai ndipewo mazita edzimba dzenyu dai kuti kachara tode kufamba nebasa Zakaria mureyani Nona tokukumbira kwamuri vamambo kuti takabva futi kutokuda mari apa kutsvaka kuti tishedza akauya izvi mari dzacho tozowana kuchina imo tokukumbira kuti ka zvitakasirozi timbounganidzana semhuri zvakare nokuti munhu ena ati ndinokwanisa kuuya kana muchinge maungana kana ati mangwa chaichewo tongana mangwana nozisi kuti zoenzaniso kwamambo hongu tinobvuma si bvuma sina chinhu chiri kuitika ngechekuti zvotaura ndinozvizwa mureyani nyaya ini ndaakuibudisa mumaoko mangu kutyirawo kuti inozondimonerera mangwana ndopendakutyira chimonerero icho ndochendakutyira icho anytime ndokwanisa kunga ndingori mukati mwemhosva dzimwe dzendisingazokwanisi kuzosvipa nokuti tikange tati isusu tati hapafarwe kufiwa ende ngapasafiwa toende koti chibuda pachena budisa zvinhu zvako munhu oramba kubudisa zvinhu zvako saka manje munhu ukaramba kubudisa zvinhu zvako ka tinoende kokuisa pekuti ubudise zvinhu zvako ende chimiro chakanga chiripo ininika ndakanga ndakakuti itai kuti mutsvage mari matsvaga mari monditaurira ndokupai mukana wekuti chipindai mutaundi muri pakati petaundi ndondoti nini chindoendai henyu kana kuenda parusapa apo kwamusikaziva mwese apa chokwadi ndichachiziya here apa mwakaita choto chenyu mukaenda kodaidza vanhu vakupa mwamwe wacho ndii munowirirana nawo tarisai magadzirisire mamuri kuzviita muchibvisa zvinhu zvenyu dzimwe mhuri dzakanga dzisiripo ozviziro zvemwaibvisa mwaizviisepi ndiri kubvunzawo inini dzimwe mhuri dzidzi dzinoti zvemwaibvisa tisiripo mwaibvisa muchiisepi ndosaka tanga takambokutokumbira kwamuri kakuti mutibatsire kuti vauye zvemwakambobvisa zvacho mwakabvisa muchiisepi ndo zvandoziya chinhu chikuru chakanzi chinoti musha wenyu unetse baba akafuratira pane chakabviswa here pane changamire tisikapedzeri nguva isusu tinoudza aya pakugara kwari kuita apa uyu atoshamisika kuti muri kuronga mega pezei handazi yenyu kusatouya kwairi kutoita ikoko kutokonyora tete arisi tiruzviziya saka timampedza changamire kuti vanhu awa wasikadi kuuya wanoda kuuya kumberi kugomoresheni pano umwe wacho ndiye uri kudora kugomoresheni tete ari kudora ndiani ndiye alice nyorai nevhireji yacho sambo ndirizoone kufambireko rikazotiza tiende koonoti muno mombokwira gomoresheni ndiona zvakanaka muri kukwesa muri kukwesa endai mukwesera murumuru muchita asuku yacho ndo ari kukwesa kwesusu tokachita sei alright iyo ndofunga mapedzaro ndipa mazangu ese petari kuda kukumbira panhu padoko asi ndo pakuru padambudziko rese riri kuitika iri ramadzibaba iri rababa edu Zakaria tauya naro mwana uri kubvisa mari ndiye mwana wamuri kuonapo ega iyo zvizvi munhu akatotora nezuro 350 yabviswa cash watochema kuti anhu oye handichina wabane chiro mudzimu paakabuda wakataura kuti hakuna uri kuzobvisa mari padzimba dzese dzaana angu kunze kwako Zakaria neana ako kuti undiripe zvawakandiitira saka uri kuitwa zvauri kuitwa pamusana pekuti waindipumha kuite muroi ini ndisi muroi saka mwana wadambudzika uyu haachina mari bawo muri kuona kana ikaenda mberi zvinonge tiri kukwesa asi hatisi kwei mari hapana fanike zvakaita inini hangu ndiri mwana munhu wakatoroorwawo andina nesendi asi pano tiri kuuya ishe wangu hatisi kumukwesera hatisi kudini kuedza kuda kurerusa zvinhu kumainga muchitiitira saka nhasi ndiri kufamba kutaita nenyaya kuzobuda ngozi iyai mainga muchitaura yakazobuda akataura nayo akati kapuwa nekumusha kwake kwaakuda kuchirongwa iko nhasi kuti kuchione kuendwa ko ina nekwa chimwe inopedzwa ndiani ndinoipedza here yekwa chimwe iyi bokisi remwana yakaonekawo pamwe munhu yekwa chimwe iyi iri kuno kwanditi handi munoipedza yatotaurwa nezvayo kuti mwana uyu wakacherwa zveshuwa
asi syndicate yavo ngeyekutaura kuti mwana pana akaita syndicate kutora mwana kousenzesa, asi mwana uchasimuka ega achiuya achidini achiita nhau dzake ipopo apo manje. Kutaurira inini ngepekuti mwana kana paine gurupu rakaenda kozvironga richizviita nekuda kwekuti riende komushandisa rakazviita muchiwandi, asi chakazobuda pachena nyika yese ichiona ibhokisi nefuko nehembe dzemwana. Ichokwadi nyaya iyoyo nyika yese iri kugara yakangotaura kuti nyaya iyi zveshuwa madzisha aende kotera mirayiro zviro zvakadai anhu asingazivi kuti mwana uripi. Saka zvinenge zvakude kozikana zvazvo kude kuti imwimwi wacho zvokwamureyani newokwachimwe mwakakundikana kofamba panguva yacho iyona muchiende kweze kude koonesana kuti muone kuti zvafamba sei chii chatore nzvimbo. Nhasi uno yana wakwenyera yamukati mwematare mwade kuturura futi. isu takamboda kumbobvunza vanhu vekwachimwe kuti anhu ekwachimwe tiri kumudawo kuti mudini mutitsvagiridzawo nyaya yenyu kuti mwana wenyu chinhu ichi wakachiona sei, asi anhu ekwachimwe hapana wakatipindura, akandonyararawo zvakadaro. ndinobvunzwa inini ndinobvuri chimwe undizive kuti chimwe wacho ngoupi, handisi kuziva. ndatokumbira kuziva kuti chimwe ngoupi. Pakafukurwa gwaro mwana wenyu amuna kuzvizwa here? Inini kundobva kuti gwaro rakafukurwa kundobva badzi tindoriyo munochozvizwire mberi. asi chimwe ndiyo ndinozwa. Ende pamwe futi changamire apana wei yekuti anoda kuhwanana. Pane nyaya yengozi. Headman apedzi nyaya yengozi. Nyaya yengozi inoenda kupedzwa ndimambo. Saka magara makaenda kugomoresheni. Enda iyo. Pane munhu wakarohwa ngebhokiseni apa akafa. Munhu alright mwode kumuripa sei munhu wacho? Akatipa madharisha kuti tiende moenda mwega musingazivi mambo enyika ineyi. Muruzviona zvinoitika. Chekutanga mambo inoenda kutaurira kuti mutemo kuri pengozi ngo wakati akupai mupurisa wangu munosvika mushotemwa nematemo ekwe nematemerwe. chekutanga akusinoripa kunoziwana chete neni. Munoenda kozivana muri mumaoko mamambo. Ndo zvinotaura mutemo wenyika ino. Ndokuti unzwisise. Case closed. Musawa 20. Usangana mbeki. Sina mambo mkati. Tarisa imwe. Anga risimukeni.